You are listening to Kofe FM, the sound you breathe. Kofe FM radio internet station. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofe FM. Statement rakataurwa naJohane naPeter kumurume uya waikamina kubva padumbu raamai vake wakanga achitakura nevanhu zuva rimwe nerimwe vachimuisa pamukova wetembere kuti awane kupiwa zvipo nevose vaipinda mutembere kuti agokwanisa kuwanawo chingamuraramisa mukati muupenyu wake. Ndava bhaibheri shoko raMwari panapa riri kutoti zvakanga zvakanaka kuti murume uyu apiwe zvipo nemunhu wese waipinda mutembere. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. But zoda kuti vaya vakanga vari around vakaona chirema ichi chichisimudzwa kubva paurwere naPeter naJohn. Hallelujah. Vachiti pachiri, isu sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Hallelujah. Saka zvava kwauri iwewe kuti unoda kupa Peter naJohn mari here, ndava watonzwa already kuti ivo havana mari but chavainacho inyasha. Hallelujah. Saka kana wadaro kana wadecide mumwoyo mako obva waenda kwavari, Peter naJohn havana kugamuchira mari, kana uchinge wavapa vanoigamuchira. Hallelujah. Uchibva wanzwisisa this language. Hallelujah. Kuti varume ava zvavainazvo bedzi isimba raMwari but mari havana. Hallelujah. So let me go and give them. Uone kuti vanoramba kutambira here. Ndava iwewo already watonzwa pavataura vachiti sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. Your pastor muzuva ranhasi tinogona kumufananidza naPeter naJohn. Iwe tobva takufananidza seakaona chirema chichidzikinurwa nevarume vaviri ava vakanga vasina mari but vaine nyasha. Saka chii chaungafanira kuita iwewe kune varume ava vaviri semunhu anoda kuponeswawo mukati muupenyu wake? Hallelujah. Kunyange usiriwe wakaponeswa chiri chirema but waona kachirema chichidzikinurwa nevanhu vaMwari ava vane nyasha but ivo vasina mari. Hallelujah. Chii chaungada kuitirawo Mwari mukati muupenyu wako? Chii chaungada kuitira Peter naJohn? Ndava iwewe waona simba raMwari riri pavari uye already watonzwa kuti ivo mari havana but chavainacho inyasha bedzi, asi iwewe une mari. Saka ungada here kutopa Peter naJohn because already watonzwa kuti mari haipo but chiripo inyasha. Hallelujah. Kunyange usiri wadzikinurwa but waona simba raMwari riri pavari sezvo iwewe uchida kuponeswa mukati muupenyu wako. Saka waita sei kuti usvike pana Peter naJohn? Hallelujah. Sirivheri nendarama handina, asi ndinokupa chandinacho, simuka ufambe nezita raJesu. And iwe mari unayo but chisipo pauri inyasha bedzi. Hallelujah. Say, I love Jesus. So how can you be able to connect nevarume ava vaviri? Vapi zvavasina ivo vagokupawo zvausina. Hallelujah. Nokuti munhu wega wega muupenyu unofarira munhu unomuropafadza zvakanyanya kudarika vamwe vose, kunyange yake achivada vose, asi uyo unomuropafadza unomufarira zvakanyanya. Hallelujah. Verenga mabasa avapostora chapter 3 kubva paverse 2 kusvika paverse 6. Hallelujah. Vazhinji vedu muri zvirema, asi kwete zvirema zvepanyama but muri zvirema pamweya. Hallelujah. Saka kuti muve vakadzikinurwa munotoda zvisingatengwi nemari rinova shoko raMwari, nokuti once your pastor declares something in your life, zvese zvanga zvakafa
zinobva zatanga kuva noupenyu zakare. Why? Nokuti chasina imari bedzi, but nyasha ziri maari. Hallelujah. Say I love Jesus. Ndava chaunoda iwewe haizi sirivheri kana ndarama kuti uve wakadzikinurwa mukati moupenyu wako. Hallelujah. Asi kuti unoda shoko raMwari kuti uve wakadzikinurwa seizvakaitwa chirema icho chakanzi simuka ufambe nezita raJesu. Vakangotaura inzwi bedzi rinova shoko. Ndo zvimwe chete hama mudikani. Kana ukava connected nemufundisi wako, kana ukava connected nevanhu vose vaMwari vanokufudza, uchaona nyasha mukati moupenyu wako. Hallelujah. Nokuti John na Peter vakangotaura shoko bedzi, chirema chikatotanga kufamba. Yet iye mari yake wakanga ainayo, but yakanga isingakwanise kumubatsira kuti adzikinure abve muurema. Hallelujah. Nokuti before kusangana nevazodziwa vaMwari, hallelujah, iye pane mari yakanga ainayo yaaitowana before asati asangana nevazodziwa vaMwari, but mari iyoyo yakanga isingakwanise kumubatsira, yakanga isingakwanise kubvisa urema maari. Ndava chaida chete iye ishoko bedzi kuti upenyu hwake ugobva hwachinja. Saka mari yako hamamudikani haiziriyo inochinja upenyu hwako, but shoko raMwari ndiro rega ringachinja upenyu hwako. Saka vanhu vazhinji kana vaine mari mukati moupenyu hwavo, kubhilivha pavo kuna Mwari kunova kushoma. Why? Nokuti vanenge vachiti tine mari, zvose zvatinoda tinokwanisa kuzviita nokuda pokuti tine mari. Hallelujah. Kunyange akada kukwira mota, anobudisa mari yake akakwira mota. Kunyange akada kutenga suit, anobudisa mari yake akatenga suit. Kunyange akada kutenga nhumbi dzemucheno dzemhando yepamusoro, anobudisa mari yake akatenga nhumbi idzodzo. Hallelujah. Saka munhu uyu kuti azobhilivha kuti Mwari vanokwanisa kutipa zvose zvatinoda mukati moupenyu hwedu kuburikidza neshoko, haangatendi, nokuti unenge achibhilivha mumari yake zvakanyanya kudarika shoko raMwari. Hallelujah. Nokuti nokuda kwemari unenge achiti ndinokwanisa kuita zvese zvandinoda mukati moupenyu hwangu pasina kana help yaMwari. Hallelujah. But zvongozoshata one day mari yawaimbovimba nayo painozotadza kukubatsira, nokuti hapazi pese panoda mari, hapazi pese panoshanda mari kuti iwewe uve wakadzikinurwa, kuti iwewe uve neupenyu. Hallelujah. Pamwe pacho panoda shoko raMwari. Saka zvinongozoshata one day mari yawaivimba nayo yazotadza kukubatsira, ndo panozozuka kuna Jesu Kristu pongozotaurwa shoko bedzi mukati moupenyu hwako. Zvese zvakafa zvobva zvava noupenyu zvakare. Hallelujah. Nokuti chirema chaitova neimwe mari yachaiva nayo already yachaipiwa nevanhu makore ose awa chisati chasangana nevazodziwa vaMwari. Hallelujah. Chichiramba chichingopema chichichengeta mari yacho kuti iwande. Hallelujah. But chisiri aware kuti pachiri pane nyasha, nokuti chaizviitira pakereke. Hallelujah. Chaivimba nemari kuti as long ndiine mari mukati moupenyu hwangu ndinorarama chete, nokuti ndinenge ndichikwanisa kutenga zvose zvandinoda. Hallelujah. But chisina kuvimba pakakwana, hallelujah, muna Kristu Jesu kuti zvandiri pachechi Mwari uchandiporesa. Chaida mari ndava chaiziva kuti ndiyo inotenga. Hallelujah. Vazhinji vedu tinoda mari zvakanyanya kudarika shoko raMwari. Tinovimba nemari zvakanyanya kudarika kuvimba neshoko raMwari. Hallelujah. But mari yacho iyoyo yaunenge uchivimba nayo isingakwanise kuti ibvise urema huri mauri, isingakwanise kuti ibvise zvimwe zvino zvinoda kuti zvibviswe nokuda kweshoko raMwari. Hama mudikani, ukauya kuna Jesu ndiko kwega kwaunoona upenyu, ndiko kwega kwaunodzikinurwa ukabva muhondo dzose dzinokutevera. Hallelujah. Nokuti Peter na John vakati tinokupa chatiinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Hallelujah. Peter na John
vachiita zvinhu izvi, kune vaiva patembere vakatoona munana uyu uchiitika. Haleluya. Saka kana pakati pavo pakaita umwe munhu akabatwa nemweya waMwari, waifanira kuona kuti varume ava vane simba raMwari pavari, but chiri kushota pavari imari bedzi. Haleluya. Say I love you Jesus. Saka dai pakamuka vamwe vanhu vakaona kuti varume ava vanoshandiswa naMwari, but statement ravataura kuti sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Nokuda pokuti iwewe unenge uchida kuponeswa, chii chaungaita kuti uve connected nevarume ava. Haleluya. Vape zvauinazo, ivo vagokupawo zvauinazo. Ndava iwewe chisipo pauri nyasha bedzi. Haleluya. Kunyange uchiona Mwari mukati muupenyu wako, but unoda nyasha dziri mushoko raMwari kuti zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka zvigotanga kufamba zvakanaka mukati muupenyu wako. Haleluya. Unotofanira kuti unzwisise language ya Peter na John apo pavaiti kuchirema sirivheri nendarama hatina. Haleluya. Kunyange usiriwe waporeswa, asi inzwa statement iro, sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, ende iwe uri kuda kuponeswa nevarume vaviri ava. Ungaita sei kuti uve connected navo? Vape zvavasina, ivo vagokupawo zvausina. Haleluya. Nokuti already unenge watonzwisa kuti varume ava vanhu vaMwari, but mari ndo isipo pavari. Haleluya. Asi nyasha dzaMwari dziri pavari. Haleluya. And inini mukati muupenyu wangu nyasha dzaMwari hadzipo, but ndine chimwe chandinacho, ndine mari yandinayo, ndine sirivheri yandinayo. Ndingaita sei kuti ndisvike pavarume ava? Ndava already watonzwa zvavataura, sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu. Iwewe ungori munzwi wanzwa Peter na John vachiti kuchirema sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. And iwewe uri kuda kuponeswawo sezvaitwa chirema ichi. Ungaita sei kuti uve connected nevarume vaviri ava? Vape zvausina, ivo vagokupawo zvausina. Haleluya. Saka Peter na John vakashaya kuti vangapa chii murume uyu, vakadiscover zvavakanga vainazo. Haleluya. Ndava ivo vakanga vane mweya wokupa mavari. Haleluya. Vanobva vati kuchirema, tinokupa zvatiinazo, simuka ufambe nezita raJesu. Haleluya. Ndava ivo mavari makanga mune mweya wokupa, havana kuda kuti vamupe sirivheri, but vakada kuti vamupe upenyu. Nazvino hama mudikani, kana uri connected nevafudzi upenyu hwako kuburikidza naKristu Jesu vachikuparidzira evhangeri, ziva kuti uri connected. Ziva kuti Mwari kudenga anenge akakuchengetedza. Ndava unenge uchiwana shoko raMwari zuva nezuva mukati muupenyu wako. Saka ungaita sei kuti uve connected na Peter na John? Ndava iwo already watonzwa zvavataura, sirivheri nendarama hatina, asi tinokupa chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Haleluya. Unofanira kusvika palevel yokunzwisisa kuti mufundisi wako akangofanana na Peter na John. Haleluya. Imi muri kuparidzirwa evhangeri navo, even musina kumbonamatirwa mukaona something chichiitika mukati muupenyu wenyu, but nokuda kweshoko iroro ravanokuparidzirai, zivai kuti ivo vanoshuvira kuti iwewe zvese zvakabata upenyu hwako zvikuregedze, zvese zvakakutsikirira mukati muupenyu hwako zvikuregedze, ugobva watanga kufamba sezvakaita chirema. Nokuti vakati tinokupa chatiinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Haleluya. Nokuti shoko ndiro upenyu pamuri ama wadikani. Nokuti muri zvirema mumweya, but panyama munoona semakanaka. Saka kana uchiparidzirwa shoko, ziva kuti uri kubvisa urema hwose hwawakatakwa newakaipa mukati muupenyu wako kuburikidza neshoko. Haleluya. Pese paunogamuchira shoko, ziva kuti ari kukuparidzira, ari kuti rise up and walk in the name of Jesus. Unokupa chainacho, iwe umupewo chauinacho. Haleluya. Ndiwo ukama muna Kristo Jesu. Haleluya. Ndiwo ukama kunoitwa nemunhu akatendeuka uye anoziva Mwari
uye anotya Mwari. Haleluya. Fungira mumwe wako, itira mumwe wako zvakanaka, newewo kuitirwa zvakanaka, nokuti Jesu vari pakati pedu kuburikidza nerudo. Kana isusu takabatana sevaKristu, tarisai tinokundwa nevanhu vari munyika. Zvidhakwa zvinotengerana doro, asi isu vaKristu hatigoni kutengera mumwe munhu even drink chairo, kuti munhu waMwari imwai drink. Haleluya. Ama mudikani, kupa something hakuiti zvokufoswa, but iwewe ndonofana kusundwa naMwari kuti uite sezvo zvaunenge waudzwa nemoyo wako. Mwari wokudenga vachakuropafadza. Haleluya. Nokuti Peter na John havana chimwe chavaikwanisa kupa kunze kweshoko. Haleluya. Nokuti vaishuvira kuti chirema ichi chisimuke kubva paurema, nokuti chakanga chava nemakore chiri chirema kudaro. Asi Peter na John vakashuvira kuti murume uyu abve muurema kuburikidza neshoko bedzi. Nokuti ukaverenga vaFilipi chapter 4 kubva paverse 8 kusvika paverse 13, Apostle Paul vanotodzidzisa vachiti, hama dzangu, pakupedzisira zvose zvazvokwadi, nezvose zvinokudzwa, nezvose zvakarurama, nezvose zvakachena, nezvinorumbidzwa, kana kunaka kupi nokupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi, fungisisa izvozvo kuti ungaitireiwo Mwari wako nokuda kwokunaka kwechiedza chake chiri maari. Haleluya. Zvakare chiri mauri. Saka unofunga kuti ungaitirawo chii Mwari wako? Apostle Paul vanodaro. Haleluya. Uramba achiti zvinhu izvo zvamakadzidza, nezvamakapiwa, nezvamakanzwa, nezvamakaona pandiri inini ndichiita, kufanana nezvakaitwa na John na Peter apo pavakasimudza chirema chakanga chava nemakore chisingafambi. Vakati, tinokupa chatinacho, simuka ufambe nezita ra Jesu. Haleluya. Say, I love Jesus. I love you, my master. Haleluya. So same na Apostle Paul vari kuti zvinhu izvo zvamakadzidza pandiri, nezvamakapiwa naMwari kuburikidza naye, nezvamakaona paari, munoti kudii nazvo imi vacho makaona. Haleluya. Munova mapayana aPauro. Haleluya. Unoti itai izvi zvamunonzwa kuda kumuitira imimi. Haleluya. Iye obva akuitirai sezvamunodawo imwi. Haleluya. Obva ati zvakare, ndakafara zvikuru munashe nokuti makapepukazve mukandirangarira, nokuti kana usingagoni kupawo mufundisi wako kana umwe munhu something, kana even chimwe chinhu chidiki chacho. Haleluya. Zvokungoratidzawo kuti une rudo nehama neshamwari. Haleluya. Zvokungoratidzawo kuti une chakuita une umwe munhu kana uchimuona. Ndava kana uchimuona unenge usingaoni iye but Mwari. Haleluya. Nokuti kana usingagoni kuitira mumwe munhu chakanaka, ziva kuti unenge uchakaputirwa nerima, nokuti ivo, haleluya, like vafundisi vanenge vachikuparidzira shoko raupenyu daily mukati meupenyu wako, but hauna kana chaunoda kana kuitirawo Mwari. Haleluya. Sei uchidaro nehama mudikani, Jesu vari pakati pedu, na zvinovo ngatiite zvakanaka kunani nani. Haleluya. Apostle Paul ndo pavari kuti, ndakafara chaizvo munashe nokuti makapepukazve mukandirangarira, asi pakutanga makashayiwa nguva nokuda kwezvakakuvhiringaiwo mukati meupenyu wenyu. Haleluya. Vobva vati, asi handirevi izvozvo kuti imimi mundipe mari, asi ndinokuparidzirai ndichikukurudzirai kuti muve vanoziva kupa, kuitira izvo zvamakaunganidza kare mumatura enyu zvigorega kupfukutwa nezvipfukuto nokuda kwezvipo zvenyu zvamunenge muchipa. Haleluya. Zvichachengetedzwa. Haleluya. Nekukupai zvose zvamunoda kuva nazvo mukati meupenyu wenyu, uye nezvamakagara makaunganidza mukati meupenyu wenyu kuti zvigorega kupfukutwa. Haleluya. Obva ati, nokuti ini ndakadzidza kutenda nezvose zvandinazo, saka handisi kukuparidzira ivhangeri yokuti mundipe mari,
asi kuti ndiri kukuparidzirai ndichikudzidzisai kuti kuva munhu anopa muupenyu kwakanaka. Haleluya. Nokuti kuno kuzarurira madoors. Haleluya. Ama mudikani, Jesu vari pakati pedu. Jesu vanogara vaineso kuburikidza neshoko. Saka pese paunonzwa shoko richiparidzwa, iva nokutenda bedzi. Haleluya. Usavimba nemari mukati muupenyu wako, nokuti mari pane nguva dzimwe dzainorega kukubatsira, nokuti iwewe unenge wagara uchivimba mumari, but inozosvika nguva yekuti mari haizi kukwanisa kukubatsira. Paringoda shoko bedzi kubva kumunhu waMwari, iwewe wobva wadzikinurwa. Haleluya. Pakutanga pakanga kune shoko, iro shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko iroro rakazova Mwari. Haleluya. Saka iwewe ama mudikani, chaunoda haizi mari, asi kuti ishoko iro rakagara ririko kubva pakutanga nyika isati yagadzirwa. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti shoko iroro already rakanga ratovako. Haleluya. Saka zvinhu zvose zviri kukuwira mukati muupenyu wako zvakanga zvisiko kubva pakutanga. Chakanga chiriko bedzi ishoko raMwari. Saka ziva kuti pega pega paunosangana nematambudziko mukati muupenyu wako, zvava kwauri kuti iwewe wotya chakazowira kumashure here, kana kuti woremekedza icho chakatanga kuveko dambudziko rauri mukati mariri risati raveko. Haleluya. Nokuti fear ine 100%, kutenda kune 100%. Saka zvova kwauri iwewe kuti wotya chakazowira kumashure here, kana kuti wova nekutenda pane chakatanga kuveko rinova shoko. Haleluya. Shoko raMwari ndiro rakatanga kuveko zvinhu zvose zvazvagadzirwa. Saka kana uchirwara muzuva ranhasi, kana kuti kana uri mukati merimwe dambudziko kufanana nechirema ichi, ziva kuti dambudziko iroro rauri mukati mariri harina simba mukati muupenyu wako. Ziva kuti dambudziko iroro rauri mukati mariri harina simba mukati muupenyu wako, nokuti dambudziko rako iroro rakazowira kumashure. Chakanga chiriko kubva pakutanga ishoko. Ndo saka chirema ichi Peter na Johane vasina kuchipa mari, ndavaiziva kuti chirema ichi chinoda shoko kwete mari, nokuti shoko ndiro rakagara ririko kubva pakutanga zvinhu zvose zvisati zvaveko. Dambudziko rakaura chirema ichi risati raveko, shoko raMwari already rakanga ratoveko. Ndo saka Peter na Johane vakati nokupa zvatinazvo, simuka ufambe nezita raJesu, simuka ufambe nezita raJesu. Ndava shoko raMwari ndiro rakagara ririko kubva pakutanga. Matambudziko ose awa atiri mukati mawo asati aveko. Ama mudikani, shoko raMwari rega ndiro ringagona kukudzikinura. Shoko raMwari rega ndiro ringagona kukubvisa mukati mematambudziko ose auri mukati mawo. Pega pega paunopinda mukati medambudziko, tanga kurangara kuti dambudziko iri ranapinda mukati mariri. Pakutanga Mwari pawakasika denga nenyika, dambudziko iri rakanga risiko. Haleluya. Kunyange uine HIV, rangarira shoko randikutaura pano kuti pakutanga HIV yakanga isiko, asi kuti chaiveko ishoko raMwari. Kenza pakutanga pokusikwa kwenyika ino yakanga isiko, asi chaiveko ishoko raMwari. BP neshuga pakutanga zvakanga zvisiko, asi chaiveko ishoko raMwari. Zvose zvauri mukati mazviri muzuva ranhasi zviri kukushayisa mufaro. Angava matambudziko achiwanda mukati muupenyu wako, asi ziva kuti matambudziko iwayo akanga asiko kubva pakutanga Mwari payasika denga nenyika. Chakanga chiriko bedzi ishoko raMwari. Ine shoko iroro ndo randiri kuti vafundisi venyu nevose vanokufudzai varemekedzei, nokuti vane shoko rinova iro rakanga ririko kubva pakutanga. Haleluya. Zvose zvamuri mukati mazviri zvisati zvavako. Saka pega pega paanotaura shoko pauri ari kukupa upenyu. Haleluya. Ko iwe unoshuvira kupawo chii Mwari mukati muupenyu wako? Hama mudikani, Mwari kudenga ngavakuropafadze, Mwari kudenga ngavakurangarire. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Haleluya. Vanhu havafoswe kuti ipa kana kuti ndipe mari kana kuti dai. Aiwa, Mwari wokudenga vanofanira kushanyire. Haleluya. Nokuti hama mudikani, kana uri mukati mematambudziko, rega ndikuudze, iva mushoko raMwari. Kana uri mukati mokuchema, iva mushoko raMwari. Ndava zvaunenge uri mukati mazvo izvozvo, ziva kuti zvakanga zvisiko kubva pakutanga, asi chaiveko chete ishoko raMwari rinonzi Jesu Kristu. Haleluya. Saka kana tiri kuparidzira ishoko raMwari, tiri kukupai Jesu
mukati muupenyu wenyu, kuti agare mukati muupenyu wenyu. Haleluya. Nokuti shoko iroro ndo rakazova nyama rikagara mukati medu. Haleluya. Shoko iroro ndiro Kristo Jesu. Saka pese patinokuparidza evhangeri, ziva kuti already mauri iwewe unenge watogamuchira Kristo, anova iye shoko rakanga riripo kubva pakutanga. Dambudziko rauri mukati mariri muzuva ranhasi risati raveko. Saka usatya kana chinhu chipi nechipi mukati muupenyu wako kana uri mukati meshoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndiro rakatanga kuveko dambudziko rauri mukati mariri muzuva ranhasi risati raveko. Saka zvava kwauri kuti utye chakazowira kumashure than kuti uve nekutenda pane chinhu chakatanga kuveko dambudziko rako rauinaro iroro risati raveko. Haleluya. Ameno kuti uri kunzwa rezvo izvi. Ndati dambudziko rako rauri mukati mariri nhasi, denga nenyika pazvakasikwa naMwari, dambudziko rako rakanga risipo. Nokuti shoko raMwari ndoti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, hapana kana chinhu chipi nechipi chakanga chati chagadzirwa kunze kweshoko. Haleluya. Saka dambudziko rauri mukati mariri nhasi riri kuda kuti shoko raMwari uye simba raMwari rionekwe mukati muupenyu wako kana uchitenda. Haleluya. Ko ino Mwari uyu zvaanotipa upenyu achitiropafadza, ko imimi munoda kumuitirei mukati muupenyu wenyu? Hama mudikani, Jesu uyu haafosi vanhu kuti vamuitire zvakanaka, asi imimi ndimunofanira kuitira Jesu zvakanaka kuburikidza nekutenda kwenyu. Haleluya. Matambudziko auri mukati maari muzuva ranhasi, kubva pakutanga matambudziko iwayo akanga asipo, asi kuti chaiveko bedzi ishoko raMwari. Haleluya. Ropafadzwa hama mudikani nezita raJesu. You are listening to Ko-Fi FM, the sound you breathe. Ko-Fi FM radio internet station.